So the rhythm is called the Ras TC rhythm. It is a brand new production from Levels. A rhythm, I think about 18 my artist. I'm an artist to add on it. I'm so Saturday. I'm a most one next week Thursday. A rhythm called the Ras TC. A brand new on the market. Alright, now of course, in the building I've got a Skillful. Money boy the king man. Indo fara mambo. Amenu dari sema weeks. In my weeks angwari airi. Ndirikuona muri pusha my weeks pa social media recently. Ndirikuona social media yenyu inenge iri busy. Ya tumbuzama kuti my weeks asvike muvanhu. Sangane nawo. Right. Inyaya kuti mune management nyuwani ere kuti ndima kangogara pasi mukati ndikufunga kuti yangu. Because isu zvatinoita tinenge tiri from afar. Asi tichiona zvinoita sei zvinenge zvichiitika. Woona kuti Skillful vagara varimo mugame. Vachirova mangoma but aizvozvo vanenge vakatsika gear racho. Tikati reketa timbovadaidza timbonzwa kuti chinja. Yeah, I think point yamabuditsa yekuti ndakazogara pasi ndikaona kuti right aiwa pauda kuitwa zvebasa nesupport yamuri kuona yeboys randauya naro iri ndo titori management takatodaro tozvimanaja muroda zvimanaja muri timu kudaro tiri timu kudaro kuti aiwa basa alakufanira kuti riende kupi riende kumberi. Exactly. Vanhu vakawanda ndikaposta ngoma dzenyu pasocial media. Ndofunga ndine imwe post yenyu ndakakanda yengoma ramairwa muri paclinic rekaroti muchitamba nemazwi. Makatamba nemazwi rakaita viral chaizvo. Ndakabatwa nevanhu vakawanda kanzi aiwa Godfatha. Murume uyu tinotomuda muzimu dance all over time. Ndakaposta ndakanyora ndikati I think we need Skillful tambo yakupi? Hatimu zvikanzi aiwa Godfatha. Visai izwi rekuti we think. Murume wetu rutomuita sei? Tikutomuda mabatanidziro ari kuita mazwi chimhondudze nezvengoma iraro. Tisatadzika nezvenyu chimhondudze nezvengoma iraro. That track ndendiri doctor. Yeah, I think ingori meditation yakangouya like inini mafungiro andoita ngoma ndofunga ngoma anyway kuti zvinhu zviri kuitika nditi. Tongotora situation doctor asvika pachipatara asangana nemapatients anobatsirwa nditi. Like pasituation anosangana nevanhu kazhinji. In real life. Like mukatasa pane chimwe futi chandakamboita chamakanika art racho ringori chamakanika munogona ngoti pambi channel chamakanika ipapa chinopindira apo chamakanika ya toda kungonzwa art racho tipei. Okay. Skilla zima 1 fila zima 1 listen ya mota yakafa injini iri kuda oiri wambodira ere diziri. Something like that. Saka panenge pari kubatanidzwa malines. Kingman. Is that not Skillful unobva papi? Yeah, Skillful izita rekuti unobva pa style nekubatanidza kwatechita maways, the wordplay, metaphors atechiwa mabuzz. Mapunchline waya ndakachizwa nevanhu achishamsika achiti wagwani kuzifunga sei uri kuita sei ndoita Skillful yacho iyoyo. Muchinyora ere masongs enyu? Ya inini honestly masong ndoita ekunyora. Munonyora ndini? Ya ndisi muno meditator ndobva ndangoti ndakutanga natonyatsonyora ndo arrange. Maybe kuti tifambirane nevamwe tikabata rhythm ere munogona kuti pere ngoma resa. Ngoma which one? Ipapo pa rhythm ere. Any track? Of course, yeah. Tinoda kuti tifambirane nevamwe. Tala. Ande. Handi. Yo tala. All right.
mira ndikuudzei yakatanga kudena Goliath akatemwa naDavid nedombo Moses akanzi rovera tsvimbo yako padombo rigi yanzi siri mbanje aitorohwa nedombo Stephen ndiye mumwe wekutemwa nematombo Lazaro ndiye akanzi angari murombo Jesu akachinja mvura kuiita waini hameno vari kuti hanzi tumbwa nemusombo koso raAdhamu rakafurirwa nenyoka Zakeuda akazvambuka mumuti yakatyoka vana veIsraeri vangasina mari yezupko zvakazokonzera vaende kuKenani netsoka Daniel ndiye wekukamba bata ngomero ngaritangidzwe Tana bata kubva kumusoro handi tipe ngoma iro alright listen ghetto gospel mira ndikuudzei yakatanga kudena Goliath akatemwa naDavid nedombo Moses akanzi rovera tsvimbo yako padombo rigi yanzi siri mbanje aitorohwa nedombo Stephen ndiye mumwe wekutemwa nematombo Lazaro ndiye akanzi angari murombo Jesu akachinja mvura kuiita waini hameno vari kuti hanzi tumbwa nemusombo koso raAdhamu rakafurirwa nenyoka Zakeuda akazvambuka mumuti yakatyoka vana veIsraeri vangasina mari yezupko zvakazokonzera vaende kuKenani netsoka Rute aidhauta sorry kila ziwawani yakuzonyanyonyeba bhaibheri racho yes sir okay ma Decepticons skila zima 1 okay ndinenge Paul Walker ndinenge Pop John Paul ndinenge Pop Pogba ipo pakare pongo madzana akasema popo zviripo iti ndiponga vafollowe semadisciple fitana po ndine support yemagetsi kuitonge chipo po matairation po zvengoma ndine chipo ndagadzira manzitona nasifona nachipo usipo wapiwa nevamwe chiita uchipongo madzarira Singapore hardcore kunorth po rope cop poverty kickboxer tong po kusvika kana iwe ibvaipo Skillful, okay, ndirichi high definition, ndirichi HD ngoma ndine madegree nemaPhD ndatora mari kuita kunge NMP, NBS, ZB, POSB ndana James Body ndiri James USD ndiri loaded nemangoma nge USB matsaga ndatengesera vekuGNP iyi idanso aisi RNB masaisai kunge LNB ma Decepticons Skillful in the building tonight. We are live on the Zim Dance All Over Drive, of yes, course. This is the award-winning radio station. Blues on the beach. King one. Zanzi netime yakawanda. Yes sir. Nanchida kukutambidzai. Zvanga zviri kutaurwa panapa. Zvanzi uri kutifungidza Flexx. Alright. Yeah, makumi akadaro kusangana. Right. Ndo panodobva napo kuti munosangana nawo stereke. Zimda Flexx mune ukama here pakurova mangoma here ane inspiration yenyu here chimhondudzai because kana muchisangana nawo zvikurodza sezvi zvinyuwani zvizinyuwani chimhondudzai infact ndakatomboshanda nasho titone macollaboration musiri mune imarriage ano mune ndine rinonzi ndodiwa netype munodiwa netype nedesperate makashanda nechef zvarini ndongoti for 2 years last year but one so vanhu vari right kana vaine zvavanenge vachiona zvinenge kufanana actually vanhu vanoti voice tionesei ipapo because tinoda kuti mbama tionesa imimi tisazenge tichifungidzira right I think voice shift kuna kufanana but I think pa arrangement yema lyrics nemaimbiro ne direction kwate tichipa tichienda tichibva nenyaya dzedu dziri totally different voice tofanana because voice chipo chinongopuwa munhu naMwari autuze saka papo takazongonosangana pa voice right saka chakaita kuti musangane inyaya muri kuarea imwe chete chakamboita kuti mushande message I think pa atiro rekutoti tinozitoimba zvakafanana vanhu vanoramba vachitega munhu svika azoona kuti ano pane munhu wandiri kunzi ndikuita se kuimba zvakafanana naye handiti so nashefu takasvika pakuzofonerana then vataona kuti aiwa no since vanhu vari kuti isusu tine ati takada kufanana kuti tambogadzira something chekuti vanombonzwa patone different art tukatotarisa pasong yatototoimba collaboration utonzwa tapapinda Skillful
apa patopinda because pane maimbiro anenge akatosiyana ati voice rinenge rakaita rakanofana. Right, makolaba makaroa mesa akatambirwa sei? Ya mamwe acho akasvika muvanhu, mamwe acho vakango sileka andidika. Imi makatanga kuroa ngoma rini? Zvekupinda mustudio toti 2018. Muri kupi geto renyu nderipi? Glenview 3. Pamakatanga kupinda ngoma iri makapindira kupi? Kana mchiri kurangarira? Inini first track rangu handauzospindira mugeto mangu studio yelocal ndakarekodhera chitongwiza. Right. Kune mwe pesa inzi Shama aitongoro maweeks ake ari padeni stuff. Munhu ungoti akati chimbosvika timborowa one track unoona kunge unobata nzima lines. Ene makatongopinda muindustry muri kumangoma ikoko? Ya mangoma dance andidika. Right, mapinda mumangoma umu ndirini pamunofunga kuti Godfatha apa pandofunga ndakawana breakthrough yangu yekuti vanhu vakatanga kunditeerera wapo? Kana pamunoti apa ndakatanga kuita mafan base nekuti ndakaona unga zvinhu zvangu zvinenge zvakuita sei zvakuendeka, mucharangarira kuti ndirini? Ya nongoti pane kamwe kasonga ndakamboimba kanonzi ndarota ndiri kuamerica, so gori racho handichatorizivo kana nini. Right. Ndo pandakaboda vanhu vachisimuka zvekuti kakatendererawo zvekuti vanhu vakati wandei majority vane muzimbabwe vanokasiva. Okay. Maybe vasingakaziviwo by that time vanga vasati vane mafoni but zvekuti kakatenderera. Kakatenderera. Hanzasina ukaziya nomungange iri nyaya yebhombo but otherwise kana ungone bhombo ka waitosangana nako. Tosumudza rhythm here, rhythm ipo rhythm risumudza mboti pa something up. Rhythm bo ande inaro. Tanaman risumudza rhythm. Skillazima one. Who's on the beat? Yo. Ma Decepticons. Pavanotendiro ndobuditse dhage siri fine. Vura muromo ndoti ngataure nemasaini. Matekenya ndebu azvimbondinetsa kaini. Ndinongobuditsa koini rekunogerwa ka. Makandinzwa nani ndakakunzwe nanu mumaraini. Kuti ndimi muneka mvenembe kasiri fine. Pasutu ya baba vakasataura type ndova yigra track sutu kana work sutu. Vachida ndrove gushu ndosvika nchiva pasando. Tsvakirai kuno ndova tambidza pondo. Yama. Aisuna ngoma rese isu. Alright, pula. Ma Decepticons. Skillazima one. Changu kubika ngoma mimingo pakurai. Mabhebenyu mahosi saka sakurai. Semsinga wonere jetman changamukai. Machangamuka here ewa sakamukai. Skillful ndine zvimangoma zvandichakupai. Vanorwadziwa tine mishonga atichakupai. Vari singu tine mapatina atichakupai. Maslay queen tine nhumbu dzatichakupai. Moto nditi kupa kwashe ndichange ndichikupai. Ndauraya ngoma mari yechema ndokupai. Mabhebi aya ekutidya mari otibuka. Mambama zvimwe zvezvinhu zvatichakupai saka imimi ingo pakurai. Mabhebenyu mahosi saka sakurai. Skillazima one. Alright. Pavanotendiro ndobuditse yange dhage siri fine. Vura muromo ndoti ewa ngataure nemasaini. Matekeya nebuhe zvimbondinetsa kaini. Ndinongova pakoini rekunogerwa ka. Makandinzwa nani ndakunzwe nevanhu mumaraini. Kuti ndimi muneka mvenembe kasiri fine. Pasutu ya baba vakasataura type ndova yigra track sutu kana work sutu. Vachida ndrove gushu ndosvika nchiva pasando. Tsvakirai kuno ndobva ndatambidza pondo. Ndozosvika mufuro zvangu ndaunganidza svondo. Ndakarova zviblazer nezitrazi rekodro. Pavura mromo skanetsa ndinongoshama ngai. Grocery ndova yigiro mabhisho nemapai. Asikana chinge tasvika pamombe yeumai. Ndova tambidza laktu kana chimombe cheumai. Inini maya handirowe mari zvechibaranzi pakunorora. Neniva notochona wati maya handirowe mari zvechibaranzi pakunorora. Neniva notochona ndini zvangu paya ndakatonobva kuroots. Kubva kunokesa nekutonopfeka boots. Ndakarova zvangu zitraus rangu. Yeah man. Tano, bring me another reading, please.
Ma Decepticons. Atitya kuriska. Tinotora matask. Ma Decepticons. All right. Okay. Good morning class. Mese garai pass. Topic amzilikas. Njatuda kudzidza nasi ndati tirove. Tibva tapedza syllabus. Pana nofoera munhu sefanata pass. Pula rhythm. Tinata pula rhythm. Pamunoti ma Decepticons apa. Ndi TNJ vanoyashidaizira iyoyo. Ndi TNJ ritano. Paneka kuti munobva kustep imwe chete rikanoti kungodaidzirawo. Yeah, I think na TNG. Na TNG three sort of family. Right. I was wondering what my daidzira munoita akaita sei akafanana nepamunoisa. Okay, so you are more like family. I was blessed. Yeah. Something at one like Ipatiti Shanga. Okay. I will give thanks. Right. Skillazima 1. Ma Decepticons. All right. Okay. Ndinindega wani anopasa zama sina kuverenga, wani anobvumwa nepepa sina kunyenga, wani anomedza bonzo asina kutsenga, wani. All right. Okay, ndinindega wani anonwirira perfume nepafoto, wani anoshandisa mvura obatidza moto, wani ane moteri manyozvetse neoto, arikunzi ane bed luck romuwinisa loto, wani mudheni ane plasma yegots, wani anorima mabanana ane modzi, wani musiteni anotamba nematsotsi, wani ane gasi stovu rinoshanda nemagetsi, wani. Skillful in the building tonight. Taura ineni Zimbabwe 0772162651. Team yangu ilipa Facebook ndi uteo. Menesha Skillful murukumona say. Well, this is the rising talent. Bubbling in the ghetto. His name is Skillful and he's live in the studio tonight. I'm on my projects are Ubudere King. Yeah, my projects are the latest Obo. Hey, Tuzel. The more official videos are right now, my projects are Pargubuda and that all online. Say are online on all streaming platforms. Right. Social media handles they use Aganzichi. Tongoti Instagram, Skillful Official, TikTok, Skillful Official, YouTube, Skillful Official, then Facebook, do Skillful Music. Right. And the music after one. And the music no one. Kuna Spotify kwese, ngori Skillful Official. Mwekwese unochaga Skillful Official. And the my videos, matimuna kabda manje. Yeah, aripo my official videos. And then for 2025 asatapera uno, ilo start pakati pa unomuka umwezi wa 7. Chicha takatarisira zato kona kutarisira kwa muri. In terms of my projects, ndinerimwe foot official video rando drop. And this one ngori song ngori decent. I see danso kana kuti ngori nepakati. Right. And in graphics rakanaka video quality po. Right. Ndio atakata sote nokona kubuda. Inoona kubuda song niwe naka stereo. Kotina makolaba tinokona kutarisira ere. In terms of my collaborations, andinandati ndinashanda so far because fana tanga ndamboweka vanhu vachivati data ma collaboration now anonga chida vanhu vamboshanda vane ma numbers. Okay. Ukamtanga so far like now ndifungoti panobuda in collaboration. Saka muna kutanga mambo zvisimbisa imimi. So that mukazongema kuno ma collab. Ukazo approach someone anoona kuti hatusangana pakata. Andidika. I give thanks, King Man. King Man, toloti mutiro vere maybe 2 mango mekuita sei. Ekupedzisira zvedu timbonakirwa zvedu. Kana makasununguka. Yeah. Right, Andy. Vatsumdzira microphone yavo bichana. Skillazima 1. Bitirima 1. Okay. Chimwe ngoma ndakanda kasuriwe javelin throw. Pari zvino ndiri ku. Sorry. Pull up and give me one more time, Tana. Skillazima 1. Bitirima 1.
chimwe chingoma ndakasuriwe javelin pro pari zvino ndiri kubatanidza malaini ndichazoti ndoshaina ndapedza kukorobha flow haisi scooby-doo ana budhiskudu ndaidzosa paold school magudu mugudu vadoda kuziva nezvangu motoenda pagugu plus avangambonditye ndinonzwisa ugugu malines ari but moto register iko cash 9 minutes after 11 asi musati maenda munogona ndipo ngoma renyu muri doctor ridhimu racho riripo irapa ridhimu ndakuya naro redoctor rore but saka hapana pamaigona kutipo kuti vanhu vangozivawo ngoma rakandinakidza ine zvekuti ndakati right apa tasvika chaipo ya ndogona kukupai alright handina neridhimu rorere handei Skillful Decepticons. Okay. Mangwanani vabereki mundiregerere ndanga ndavharirwa netrafiki ndichatanga nevauya nevana kuskeu nevari kuda kuti varapisana vadiki apa ndiri kuda line revari kutemwa nemusoro kupera simba nekufila wiki chitaise vanhu vakarongeka ndatipa benja pandiri kuda cheta negonoria kuti munhu atsirike motodzika maka aizvo karamba mchidaro ndodzokera ka aizve vane nhumbu dzokera izvenyu kumba pabhenja pandiri kuda alright batsirai sei vabereki kana mongodeedzera kuti I think explicit wazoroti pana mashoko asiri kuzochinjika chinjika. Well, his name is Skillful and you can follow him on his social media handles. Aiwa Kingman at least mambo uyatatandara taonesana takurukura. Thanks to you. And I wish you the best Kingman pa career yenyu ne zvamuri kuita zviri kumberi uko. Yes. Ngoma dzikangobuda munotibatawo motitambidza ngoma. Ndo chaizvo zvatinoda kuti zviitike kuti ngoma dzisvike kuvanhu nenzira dzese. Handede kumafanzi enyu mune zvamungade kumaudza musati maendere. Ndogona kungwapo 1 or 2 words. Vape zvenyu. Nongoti vese vanosimbisa movement remadecepticons ngavarambe vachingosimbisa vachidaro because tine hope machuna tichavapa because ito vai vanenge vachiti zviko izvi aiwa ngavarambe futi vachiona kuti vazosvika pastage kuti vatopedzisira kunakirwa nemadecepticons. Aiwa, give thanks Kingman. Thank you so much nekuya kwamaita Kingman. Tiine mimi Godfatha nsandaenda ndangosimbisa timu rangu rauya nemi panapana. Right. We are on the next to you. Tongoti ndi account manager wangu yeyo. Right. Tongoti ndina G muri kuona akabata foni achita ari kuita anenge achirowa tumaskisi twese twamukuona sometimes. Right. Ne say Alex vasheke pazvinhu vava right. Vari panobatikira ndiye boboy ndianda tisvike panzvimbo panapa siku uno ariska life yake ndozoti fought for the hitmaker, fought for salad producer wangu anenge achirekodha machuna mune misangana nawo pasocial media then ndoda kubiga Godfatha Templeman vandiinvita panapa. Aiwa, give thanks Kingman. Selassie. Wish you the best Kingman. Ngoma dzikabuda ngazitange kuya kunoko. Alright, mambo tatonzwa so andidika ndokwadza kutotangira kuno kudzisadza tomboenda kana paskiti kana kunyange mapedza. Yes, hi Zimbabwe, my name is Godfatha Templeman and of course it is at 12 minutes after 11.